waita zvaunoda. Waita zvaunoda pakati ka fridge ngosati zvaunoda. Waisa cooking oil mufiriji nokuti waya excitement yefiriji. Ndisiwo ndito zvandoda. Unoita seisa. Ndobvisa udhore fridge. Handiyanda nene zvipanera neni. Yes. Uchibvisa udhore fridge. Ndane zvipanera ndisoda zvishande chi. Ndombozvitesta mira. Saka kuno zvinotopfekerwa Jesu wetsuit ne safety shoe. Patakatika fridge auna kuisa cooking oil. Ndakaisa mufiriji yangu. Neniwo ndine maturusi angu anofanira kushanda sharpigi sinoshanda kuguruna zvinhu izvi. Ndobvisa udhore fridge ndosabadi. Kukusada undishura wanzwa ka. Usada lomondijaira ausombobata fridge yangu. Vanhu vaikusaidhira vachitiisa zvaunoda mufiriji. Saka uda kuguruna fridge yangu. Ukavata mutimu ukavata mumwadro. Nhasi ndida nematurusi. Aiwa shabata kugurunure zvefridge yangu. Aiwa kuku. Todoti zvipanera zvangu zvishande. Kuku ndinodedza vanhu zvipanera zvangu. Tikungoguruna dhondo bvisa ndoisa paside. At least zvipanera zvoshandawo. Ukaribvisa dhondo zviro zvadiko nekuku. Kwana mani kuku chiri kune ndozvinonererwa. Miratanga ndamezha. Kuita mafanizi mana. Kuku nguraitire fridge yangu tikunetsane baba. 1.4 meters. Kuita mafanizi. Waiza cooking oil. Mira, ndokuguruna ndisadropa side up. Zvoshandawo zvipanera zvangu. Okay, mira ndikutsvagire basa ukaita zvaunoda wane fridge paya. Saka aiwa okay, fridge yangu kuku. Fridge yangu. Zvipanera zvangu. Zvipanera zvako pa fridge yangu. Aiwa kuku